Che. For breakfast. Muda uite. Ani ndimo kundifunza. Muda kuite. I'm not anti modern kugadzira spatula kugadzira spatula. Adidi pa chips. Mafuta. Unless uri kumaita ekuisa air fry. Unless uri kumaita uitira air fry. But ndozodya ndabva kuchechi zviripo. Ndobva ndozodya ndabva kuchechi. Amene mimi kana mchida bika hii, but ndozobva ndabva kuchechi. Yeah, serious. Serevita. Ndiyangu. Makata midi. All right, bye-bye. Hello guys, hi guys. Hanzi budikira mamaro. Wandatoya kuzobudikira. Andina kuya kuzogarisa angu ndaya kuzongoti happy Easter. Andina kuya kuzogarisa zvangu ndangoti let me just come and say happy Easter to my diaries. Hello guys, how are you guys? I miss you all. I miss you all guys. Thank you. Late too. How are you late too? Ari say mwanongo. Ari raitere. Eshanzi ndakuswa. Ndikukuona iko WhatsApp kwangu kuti masuwa sheshua. Ndikukuona iko WhatsApp kwangu kuti masuwa sheshua. Anyway, guys, I will come ndichauya when the time is right. For now, murikuzoti Easter tukumboita zvema conference, kune vanoita zvema conference, kune vanoita zvechiva kuitawo zvakasiyana anditika. Saka ndangoti how do I do happy Easter to my fellow diaries? Let me just come and say, guys, Easter yasvika. Mangwana vamwe vari kufamba vachienda kunzvimbo dzakasiyana vamwe vari kuenda kwamwe kuZimbabwe cheko vamwe vari kuenda kumachechi kana kuti kupi. We all know guys kuti Easter itime yekuti mhepo dzinombosimuka zvakare. Panguva yeEaster apa most people are going to churches. Saka vari kuita zvemidzimu ndotime yavanoita zvemudzimu. Saka zvinhu izvi zvinorwidzana guys. Saka pakawanda mukatasa nguva yachona vanoenda kumamoria vanoenda kupi kazhinji kacho panopesera pane bloodshed muroad anditi. So ndangoti ndingokudzai kuti miss you too Melinda kuti ndingotaura kuti guys Mwari vakuitire zvakanaka, Mwari vakuchengetedzei muroad mamuri kufamba. Please be safe. Kune avo vari kuenda kuita zvemidzimu because we believe zvakasiyana anditi. Kune vanobelieve Cleopatra mwanangu how are you, we believe kuna mwana anoita zvemidzimu, kuna mwana anoita zvechechi. Saka vamwe namwe vanenge vachienda kunoitira kwavari kuitira zvinhu zvavo. Fambai munyasha, mufambe zvakanaka, musamwe muchidrive anditika. Easter zvinoreva and I don't know how it originated and how it started and zvatinoziva madzirudzivira tunoita, but tinoziva kuti ndipo pakafa Jesu mwanakomana waMwari achifira iwe neni antimaona aka pamuchinjikwa nekuda kwezvivi zvangu newe. Ndiyo time yekuti zvivi zvedu zviya anditise tinazvo kapa, tese tinazvo zvivi. Ndiyo time yekuti mumwe nemumwe vanoita chivanhu vanoita zvechechi tinenge tichinamata Mwari vachitiregerera, Mwari vachiturikwa pamuchinjikwa vachifira zvatakaita, zvitadzo zvangu, zvitadzo zvako, zvitadzo zvamai vako, zvitadzo zvababa vako, zvitadzo zvemhuri dzedu, zvitadzo zvedzinza rese, ndopa vanenge vari papapa. Saka iwewe nechitendero chako chaunobhilivha, mira nechitendero chako. Kana uriwo kuti ndinoziva kuti Mwari ariko, ndinobhilivha muna Mwari, inguva yako yekuti iwewe pachezvako uzvigadzise naMwari wako. Ndoda kukuudzai madikani, musanyeperwe antika. Mwari hana chivi chasingaregereri. Don't ever allow anybody or any devil or any spirit, any stalking spirit to come and tell you kuti iwe wakaita chivi ichi hauregererwi. Ndo pakafa mwanakomana waMwari mangwana chainge akarembera pamuchinjikwa. Mangwana ndo paimwiswa vhiniga achirohwa, achiurawa, achifa. Yesi prim vambe zviri sei Belinda love you baby girl animona achifa kuti afire zvivi zvako neni. So mukateerera iye Jehovha mwana waMwari anotaura tanzi uyai mese makaneta makaremerwa ndichakupa izororo. Kureva iwe neni vatadzi, because hana kuvinga vatsvene. Kana uri mutsvene hako you are excused. Iwewe uri mutsvene kudhara.
ingomira pasaidi. Izvi ndezvedu isusu vatadzi. Ndositiri kunzi uyai kunyangwe zvizvo zvakatsvuka semucheka mutsvuku ndichazvichenesa semasai echando. Saka do not be ashamed, do not be intimidated, do not be threatened. Enda unomirira chimiriro chako chaunomirira antika. Enda unomirira chimiriro chako chaunomirira. Asi above all toda kungoti guys paisa iyi muitigwe zvakanaka, muchengetedzwe, mugadzirirwe. Antika musaswera muchibvuma anokudzana nzo wakazodai so iwo hauregeregwi hei wakazodai. Guys, we sin every day. Tinotadza zuva roga roga rakasikwa naMwari. Tinototadza. Hanzi semuzambiringa 77 times 7 times per day. Kasi still zvakadaro tinenge tichingoregererwa chete. Animaona ndonguva ichinge chinda kunochema pana Mwari kuti Mwari mufamily medu honai zviri kuitika. Mwari honai kuti pamwe age yangu honai payasvika. Mwari ndiri kudawo imba. Marriage hapana. Mwari honai ndikafamba murodhi unoita kunge ndiri kusemesa vanhu. Handina kana noti makadi mhoroi kuti andinyengewo. Mwari honai mufamily medu munofa vanhu every year kana kuti every 6 months. Mumafamily mega guys musa udzwe zvinhu zvisipo. Mune zvinotoitika family dzedu tese tikadzunganidza apa kuti mufamily menyu munoitikei, we find kuti family imwe neimwe kune zviri kutoitika zviko. Hasi titambire madzokoi. Ndadzoka asi asati ndadzoka zvokutodaro ndangoya zvanhasi ndichazodzoka asati ndauya nhasi. This is all about Easter. I'm not yet back. Ndichiri kutombogadzira, nditori kumbogadzira zveEaster conference. Tine conference kuchechi kwedu kutanga mangwana. Saka nditoriwo munhu akatovolunteer kuti sezvo mazvano ndiri pasabbatical leave, can I be a part and parcel of the people that are making all the logistics. Saka ndirimo, saka ndokwandi kutonyatsotswera ipapa totobuda manje kuma 11 takutomhanya ndiri kutonotenga grocery rekuchechi, ndiri kutonotenga mombe yekuchechi nomakurawa mangwana makuseni, ndiri kutoita zvese. Anditi maona hanzi handina nyaya yekufira vanhu, handina nyaya yekufira vanhu vari kuita celebrity wavo without wirirano. Nai Zimbabwe Shamiso wadzoka futi. Are you okay my sister? Right. Saka anyway Shamiso Zimbabwe ndewedu pano guys, ndewedu pano Shamiso Zimbabwe ndofunga mabhaina makumuziva nditika ndewedu panapa ngatinomugamuchira sezvizvari. Right. Saka ndiyo nguva yacho iyoyi guys. Kune vanomwa havo munonge muchimwa noti holiday handiti vanhu vakaenda kuvhara mabasa nhasi munenge muchimwa asi musakangane kuti kwatinoberekwa zvakare. Sisi Marvelous, how are you? Kune mweya inosimuka isingadi kukuona uchirarama. Kune mweya inofamba isingatodi kukuona uchita chimwe chinhu. Kune vari kunze kwenyika kune torine mweya isingatodi kukuti ugare kwauri ikoko vari kumusha uko. Kana vaunavo ikoko vanenge vachiti uyu toda kutomuona akawisirwa pasi, toda kutomuona Zimbarache zvesabatika hatisi kutombozvida baedo zviripo mufana wangu cheta sei. Animaona kuti hatitodi kumuona munhu iye ari ikoko. Saka they will try by all means. Hello. Saka they will try by all means kukudisturba kuti uwanike uchidonha ubve ikoko ufe kana kuti udini udzoke uri mukofini handitika. Saka please just be very careful. Anditika ingowanawo zongowanawo kana 10 minutes zvadzo paholiday yese yeEaster iyi yaunongopfugamawo uchingotenda Mwari noupenyu hwako noti upenyu ndo hwakakosha. Anditika kune vanhu vasingatotidi zvekutodaro kunzoko. Kune varoi vari kutomira pamusoro pedzimba kungoti Mwari vedu vanenge vakasimba. Mwari vedu vakasimba, Mwari vedu anomira nesu ende Mwari vedu havatenderi zvisina basa izvi. Dei vaitendera chokwadi ndokuudzai maimuka one by one taimukaka tichingonzi munhu akangofa usingazivi kuti munhu akafa nei, nokuti varoi vakatomira kuti dzi kudai vatoriko. Andichimaona. Saka please just find 10 minutes of your time no matter what or what. 10 minutes chete dzekungoti Mwari ndinoda ngokutendai nekungorefira kukaita mwanakomana wenyu pamuchinjikwa. Andi kungoti ndivewo zvandiri muzara nhasi, kungoti ndiwani kwenchenderawo mberi kudai, kungoti ndiwani kuwo ndichikwanisa kuwana accommodation chaiyo yekuti uvate because zvakakosha guys. Kune vakurira pasi pebridge. Kungoti Mwari ndokwanisa kukutendai kunyangwe nemarriage because kune vari kuvata vachidzitsvaga vasingadziwani marriage idzi. Koita ndoda ngokutendai kune vana vandinavo Mwari nokuti kune vari kunanziswa mbuka chaidzo kunzi nanzva uite mwana vari kuvatsvaga vachivashaya. Mwari ndoda kutokutendai blessings akawo ari kuuya nepakasiyana siyana. Handitika ari kuuya nepakasiyana siyana, unowana ichi woshayiwa ichi, unowana ichi woshayiwa ichi, zvichinda zvakadaro.
antimaona zvichinda zvakadaro. Saka guys, be safe out there. Mwari vakuchengetedzei, Mwari vakuprotectei. Ndo zvananda kuya kuti nzokudzai hesikg Bentley asandi ndadzoka zvangu my sister. I'm not yet back guys, but I just felt kuti ndingoti happy Easter because it's a holiday. You at least you needed a little motivation. Antimaona happy Easter guys. Ngatiregerere vanotitadzira antika tigoregerere tigoti vatakatadzirawo zvakare tiregererei tigoti Mwari tiregerereiwo, forgive our inonzi munotichi our trespasses as we forgive those who trespasses against us. Anditika tichingoenda takadaro ndiyo life yatiri kurarama guys. Thank you Reese, how are you, how is the baby? Ndo zvatingori ndo kurarama kwedu as the time tichirarama tichifamba kudai, so ndo zvazvinenge zvichingotoripa upenyu. Totomuka makuseni toitawo izvi, ndodai ndodona ndomuka ndodona ndomuka tichingodaro tese. Saka happy holidays guys, enjoy your holidays. Please stay away from trouble, stay away from drinking and driving. Mazvinzwa ndati kune mhepo dzinobuda nepana Limpopo apa dzehama dzenyu dzekumusha kwenyu dzakamira mukati meroad kuti paunongonopinda motikari iya uchingonoti steering on key on steering wabata kudai uchingobuda kudai, so pane zvinenge zvakamirira kuti zvitike. Andimaona, saka be very careful. Tengai doro renyu kune vanomwana baba, tengaiwo doro renyu this time kune ana musikai vadzimai asiri kuenda kumachechi, because kumachechi kwacho kwakuconfuse vanhu. Chokwadi chakanaka kumachechi kwakuconfuse vanhu because hatichazivi mafundisi venhema, vatungamiriri venhema nevechokwadi. Takungoona zvinhu zvakawanda zvinenge zvichiitika in the name of vafundisi, in the name of apostles, in the name of bishops. Vanhu vave neconfusion zveshuwa. Saka haungavashori. Vamwe vadisaidha pakuti regai tigare kudzimba. Andimaona, regai tigare kudzimba. Saka vana baba ndiyo time yekuti chitengaiwo doro, momwira doro renyu padzimba nemadzimai enyu nemhuri dzenyu, mumboonawo TV nemadzimai enyu, muridze radio dziya muri pamba penyu. Musangobuda muchienda kumarodhuko, musangobuda muchiti muri kuenda pakona. Ndoda kuti mugozoteerera afterlife iyi kana kune vanoteerera manyusi kana chii. Ndoda kuti mugozoona maaccident murodhi, namba zvainenge yakaita. Mugozoona vanhu vanobayira nemapanga, namba zvainenge yakaita. Andimaona, mugozoona vanhu vari kufira mabhawa, namba zvainenge yakaita. Handisi kuti doro ngarisamwiwa, aiwa doro imwai, but zvakangonaka futi to avoid troubles if you can. Anditika buy your beer, bring it home, play your music kumba nemhuri yako muchitamba muchimwa doro renyu muri pamba. Andika love you Ethel Mutambiro, love you so much sister. Andimaona muri pamba penyu muchingodaro nokuti kumachechi kwave neconfusion guys. Hanzina Charity, you can come to my WhatsApp. Though mazano ndandisiri kumbodai stereki nachingotaura nevanenge vaine emergency ava nachingorifeyawo kuna andiselina vamwe vachangwachuya. Hanzi vanowa here vana bhangwa kana vakasawo zvavakwavari, asi chokwadi chekuti chokwadi kune zvinhu zvakawanda zviri kuitika mukatasa. Takutorarama mazuva ekupedzisira guys, mazuva ekuguma, mazuva atakurarama aya mazuva ekupedzisira cheko zvakataurwa zvezvakuti zvichaitika mazuva ekupedzisira ndo zvaakuitika nhasi. Ndizvo zvave kuitika nhasi cheko. Hapana chimwe chatichada kana chiprofita, hatina basa nechiprofita, hatidi kuudzwa, hatidi kudii, tikutozvionera zvakataurwa many how many years ago. It's now coming to pass. Evidence chatiza, how are you? It's now coming to pass now. Saka zvave kwauri kana vasingadi vachida kugara ngavamwire havo mumba. Hesiklon Pandlov ngavamwire havo kumabhawa, asi vakadzi vanozisara vave shirikadzi kumabhawa kunoitika zvakawanda. Ndakambokudza kuti hakuna munhu anongoti just like that kungonzi amene zvine zvaitawo sei, kungonzi uri mumba mako konzi mota yangotiza kurodhiko ikabhuruka ikadhuma madziro ikanodhuma vanhu, zvinoitika but hazvinyanyi kuitika. It's 1% guys. But kana uri mukati mebhawa imomo, handimaona machances ekuti vanhu vakatanga kurovana futi dzinobuda, mabhodhoro anobuda, panoitika zvakawanda. Saka nenyaya yekuti kazhinji madzimai akawanda enda kumachechi futi. Andimaona vamwe vanenge vari poko esikazunga, vamwe vanenge vari momumba. Saka hatishori vasingaendi kumachechi because tave kurohwa nehana nezvatakuona vafundisi vachiita. Vamwe vanenge vachiba magold vachienda kunotengesa kunzoko, mari dzine tsvina vachiuya nadzo vachingofidha ivo nemhuri dzavo, the rest ichiningirira dzichitambura. Handika kwoitawo vamwe vanenge variwo vana bishop vachiita nabishop, asi zvinobuda mimiromo yavo, so unotonzwa kuti Irene unozaendokupa zvinobuda mumiromo yavo. So ndinoti ndibishop here ava zvanenge vakangofanana neni tototsvaga nyasha dzaJehovha, vari kuzviti bishop pakuti kudii, vanenge vatori munhu anotori nehondo yekutodaro, vatori bishop vane violence, vatori bishop vezvinyadzi chaivo kuti unonyatsoti nhai Mwari wangu Jehovha, ndiri mutadzi, ndinozviziva, handisi kupima chivi and handisi kupima chivi changu nechivi chemumwe munhu, asi Mwari hatisi takusvibisa the body of Christ here, hatisi takutamba here ne the body of Christ zvatakuita izvi variko. Saka people are now confused.
Animaona. Zvirinani kuti yanchitotaura kuti ndinangu ndizvitangu zvinhu zvechivanhu. Vanhu votongoziva kuti tokuwana ipapi. kuWhatsApp airini. Votongoziva kuti ndiri munhu wezvechivanhu kana kuti nditori munhu wehondo. Kushandisa zita iri mataiti ekuti pastor ningi kana kuti bishop ningi kana kuti apostle ningi zvaunorepresenta zvisingaenderani nezvinhu zvaunenge panenge pakatoipa guys. Saka you can't blame people for not going to church guys. Ndofunga muri kuzviona, muri kutozviona chako kuti vanenge vakato somehow ndinenge ndichikwanisa kuda kuva understand vana bishop nana apostle ava nekuti kana wakambopinda muzvinhu zvaMwari guys, let me tell you what happens. Kana wakambopinda muzvinhu zvaMwari ukamboita muparidzi ukamboita mutungamiriri wechechi, the moment yaunorega antika ukanowira kusaidi risiri iro, the devil comes to you antika in a 100 form. Anouya madhimoni ayanzi anonotutana, ouya akapfekana ari times 100 oti g. Saka pamwe papo kuti unopesera usingasazivi unozoti wapa pengeni wawo wegoti but asi watoita andimaona. So panotinetsei ipapo. Saka we don't blame people who doesn't go to church anymore because taona zvakawanda. Taona zvinhu zvakawandisa. Takambona na Bushiri vachiuya muno and so many people warned people. Vakaudza vanhu kuti uyu mfana uyu guys musaenda uku muchinoisa maprovident fund enyu uko muchidyirwa mapension fund enyu uko. Uyu munhu itsola uyu. Vanhu vakati kana ari kuita mamiracles. Guys, mina ndikuudzei. Satani ane simba rekuti gomo ibva apa uende apa richizviita. Vangani vakaenda kun'anga kunotsvaga vana vakauya nevana? Vangani? Vangani vanofamba vachienda vachifamba vachitenderera vachienda kun'anga kunotsvaga zvinhu zvemabusiness, mabusiness muchitomaona achibudirira? Vangani? Chero zvichizove nemaconsequences but vanotobudirira zvamunenge mamboona. Handizvo? Andika. Saka Satani ane simba rekuita zvese ane simba rekuzviita. Satani he has the powers to do. Musakangana chimunhu ichi chinoi Satani chaka chiri padhuze naMwari, chakaita makore chigara naMwari padhuze naMwari. Anomaona chikazodzingwa nekuda kwemusikazwa nekuda kwekuzviita Mwari. Anomaona hanzi the powerful voice is back. This voice Musai is powerful. I underestimated my voice till recently. Is my voice this powerful? Voice is it powerful? Then people came to me you underestimate yourself. How much voice is powerful? Because I didn't think, I didn't know. Now that I know. Antika kuti voice is powerful. Mari ndibatsirei. It's one thing that I'm going to pray kuti Mari voice irori powerful. Ndibatsirei kuti pese parinotaura ritaure zvinhu zvakanaka. Ritaure zvinhu kwazvo. Risataure zvinhu zvinoputsa because ndiri muno nyama ndogona kutaura zvinhu chiri chechokwadi asi chichiputsa. Andimoona ndichingofunga kuti andiri kutaura with the powerful that in the way it is powerful. Riri powerful kuda chinogona kutoputsa uchiti handangotaura usingatofunga kuti ndokwa zvinozodi kwachinogona kuzoenda. So it's my prayer now kuti Mwari, I underestimated the voice it is very powerful but itai kuti voice iri pese hanzi muri kupisa kuno kuripisa zvokutodaro plus ndobva gym andowana kuti itai kuti voice rimire pakutaura zvinhu zvakanaka, zvinhu zvisingaputsi munhu, zvinhu zvisingadestroy munhu. Utori munamato wangu izvozvi. It's one of the things that is on my prayer list izvozvi. Kuti Mwari ndibatsirei, ndiri munhu, voice iri ritaure zvakanaka, riburitse zvinhu zvakanaka kunze uko. Handitimaona munamato, handitimaona wandiri kutoitawo ikoko. So guys, Tsitsi, yes, I hear you. I hear you very much. Thank you for that one. It's something ndakatogara pasi ndikatoona kuti yes. So ndozvanachingotitaure guys kuti Satani uyu ane simba. Saka do not be fooled. Simba anotori naro zvekutodaro. Satani uyu anotori nepower zvekudaro. Musa underestimate the devil here. And if you can see and look closely guys, it's like now the devil is dominating more than the word of God. Mushtarise kuti Satan mukatasa pese tikuita zvivi kona tukona guys. We are living in sin. Tese tikurarama muzvivi tese. Don't judge me because no one is judging you. We are not to judge one another because at the end of the day we are all going to be judged. Tikurarama muzvivi daily roga rakasikwa naMwari. Saka you can see that the devil is dominating even more than the word of God. Though achizongoluza ake pakupedzisira animona but anotomira. Saka Satani ane simba guys. Musanyeperane, musanyepero kunze uko. And iwewe pachako, if you are not careful pache zvako,
you are heading to destruction. Tese, guys, this break is needed. You sit down and you think, if you're not careful, you're going to destroy yourself and you're going to go in the direction ekuti unoparara nenyaya yekushaya zivo, unoparara nenyaya entertainment, unozviparadza nezvinhu zvisina kwazvinokuendesa. Musakangana kuti guys, zvinhu izvi zvese zvatiri kuita izvi ndezvepano pasi, kudenga hazviko. Zvese zvatiri kurarama izvi zvatinoita izvi zvokuseka tichifara tichita mapati chinjoya chitukana chidini ndezvepano pasi, kudenga hazviko. There's only one thing chinokomandwa nebhaibheri. There's only one, kuvavarira kuita kuti tiende kudenga, kuvavarira tose kuti titendeuke tiende kudenga. Zvave kune mumwe nemumwe kuti iwo unozoda nechipi, because tinofunga kuti tinombozorasika, tinombozonyanyovaraigwa stereki, tozombokanganwa kuti izvi it's all vanity, ndezvepano pasi. Zvese izvi it's all vanity, ndezvepano pasi. Tinozombokanganwa sevanhu, tinokanganwa tiri vanhu guys, tinokanganwa, tinotokanganwa tiri vanhu. Hakuna noti handikanganwi, tinotokanganwa kuti mission yedu, purpose yedu, what was I created for, tinotombokanganwa. Tozodzoka papaya wakunyasofunga kuti but this is not my mission, handizvo zvandiri pano. Andimazviona. Saka vanoita shoko raMwari, vaparidzi vesoko raMwari, tokumbira kuti kana muchirepresenta chimiro chaKristu, representai chimiro chaKristu zvine chimiro. Vabati vaMwari, vashandiri vaJehovha, vafudzi vemweya, haikona kurepresenta vanhu vaMwari muchirasa vanhu vaMwari. Andichika nokuti kupinda kwenyu mugomba muri kupinda nemafollowers ese, kana ari million muri kuenda nawo mugomba. Chechi dzinenge dzakazara kutipa. Anditi we believe in you, we trust in you. Tikutevera zvamuri kutaura, tikutevera zvamuri kuparidza. And at the end of the day, zvinozongo hakuna chinoitika pasi pezuva guys chisingabudi pachena, mugare makazviziva. Hakuna chinoitika pasi pezuva chero ukazama kuchiviga sei, chivi chakafanana nenhumbu. A sin is like a pregnant guys. Zvakafanana chero ukaita makore uchita chivi chako chitina handibatwi, one day it will resurface. Zvinongobuda zvega. Saka vafundisi vakaita makore, mabishop aya, mapasta, vachibata vanhu kumeso, vachiita zvanenge vachiita, one day it will just come to resurface and the people will eventually anzirega izvikurirane zvichaonekwa nezuva rekupedzisira. Saka you can spend 10 years, you can spend 15 years uchiita zvaunenge uchiita, urimo uchitungamirira vanhu, muchechi chidini, uchibako magold ako, uchitamba vanhu zero, uchidiita yaunenge uchiita, asi nezuva rekupedzisira zvinongozodzoka. It will come out, zvinongozobuda pachena kuti unorepresenta chii. Saka chikumbiro chevanhu vanomirira the body of Christ, go back to the drawing board, take a break. Social media it's there and ichagara iripo. And if we are not careful, zvekutodaro isusu tichatodestroywa nesocial media iyoyi. If we are not careful, only in the name of social media, it's destroying us. That's why guys, I'm telling you, I needed this break. I took this break because I'm not even proud of the last live that I did. That's why I'm the one who asked Anselina ndinokumbira mundisiro apology yangu kuma diaries. My apology was directed to you people, to the diaries family. And I looked back at it and I'm like, wow, ndinere, what did I say? What was I saying? Kondatopanduka. Is that coming back? What is this? I'm like, Yes, if viriri yes gogo. As if and Mona. I'm like, no, God, no. I've disappointed my diaries. You see why I'm saying the bishops that represented the body of Christ. I had to think about my diaries and get no. Dinevanu, my diaries, who looks up to me every day. Vanenge vachitoti zvandinotaura now, what have I done? Ndini ndakuzvibvunza mainda ndega. What have I done? What have I said? Ndatuka ndasnepa ka ndave ndega manje ndandega. I'm like I had to make a call right there. Kune management yangu yese ndikati guys, avanacha vanga vataura guys, truly speaking, musafunga kuti ndove vakandisa pasabbatical leave. No, it's me who asked them. I called them ndikati guys, I'm just coming back from the live. Didn't I snap out with she told us another pavan, she took out to an. Is it me? She can say yes, SIS MELLY. Tati Muchawana make. I'm like, I'm saying, please.
kune madiaries madiehard fans ekutodaro. People who looks after me, people who always sees kuti sisimeni chiri kuitika, I have disappointed them. Because they didn't, I came and said, guys, whatever happened in the past, I'm sorry, and this is what I had to utter today. Please, Facebook can push you the wrong way, and if you're not careful, unotopinda mugombo ntodona zvokutodaro. Andisenda ndokumbira omudisiro post. She did a post. Vakazonyorawo nechirungu chavo chavo mungovazivawo vanozonyora nezvirungu zvavo zvekuna na UK yuko. Animaona chirunguwo zvavo zvakanyorawo handizivi, vakangoti post ndaisa ndikati thank you. And I missed the tutoring point. Yo, Lorraine, ndikataura akana ndikati ndezvenyu zvevaipana panambu gavaro. That was not cool. That was not cool, really. That was not cool at all. God, that was not cool. And somehow murume wangu andakabaya anomuzati ndine murume munhu andakaba wandatochembera naye uyawe murume wandakabaya uya guys, somebody somehow anditika musukuru wangu mumastreet mwa makasangana nechiklipu animona ndichipopota, and then ndobva asenderwa kuwhatsapp kanzi kogogo ndeipi, and then ndobva andisendera kubasa kati ko ndeipi. Muzati ndakazoya ndakuita zvekuexplainer guys, ndakuexplainer andisati ndabva anashe ndangouya yangu because it's Easter, but I'm going back after this. I'm going. Hands anyway, I was shocked I couldn't watch it at all. I snapped and I'm really sorry, my diaries. This is for you, the diaries people. I am very sorry for whatever happened. Please forgive me from the bottom of my heart. The snapping that I did not like it. I'm not even proud of myself. I did not like it at all. At all. At all. I did not like it. I chose mundiregera from the bottom of my heart. Right. Ndikabva nanzi takutora phone takumbobvisa social media zvokutodaro. Mafoni angu ese guys anga ana social media, anga kabvisa social media. I had to install one apa pane phone inas. Anomukuona. And andina social media. Ndiyo andoshandisa every day. You see on this phone kuti haina social media. Anomukuona kuti haina kana Facebook. Anomukuona. Aka uninstoliwa esa haina social media, haina messenger. Anomukuona. Haina social media, haina messenger. Bva abviswa ese mafoni. No more social media, because we agreed, and this you were just doing so well and so fine, and then what is this? You failed to explain, guys. You failed to explain. No more. It took it's okay. It took my manager and Selina to call him and speak to him and explain and convince, because Shanga Shanzi, no more Facebook at all. Facebook, I always tell you, Kuti, it's for socializing, and you were doing so well. What is this? And I'm like, sure. But I know so go siwa kuti tirimun wenyama. Pani pandinoto and this tombori perfect and this perfect. So anzi asidza even emaire. And meno nemaza kutaura kuti ndedzechi. I'm talking to my diaries, what I did inini pandaka, how I let down. This apology, as I'm repeating for the 7th time, is for the diaries family. And tika jokuma sure takatosiya and tika I'm focusing on my own diary people that follows me. Kuti anyway, the snapping, the words, some of the words, and I post pakutaura papa mpesa ngotaura ka mama diaries anga kutonita asisimeli manga makureva neso. No. Andichimaona. So mvanda songo saka papa pakatoipa guys. But anyway, we managed to talk. Akashinzwisisa someone akasinga to social media akashinzwisisa akati okay, it's fine, don't do it. Ukaona kuti even I know kuti uri nyama, sometimes unogona kuzarirwa, sometimes unogona kudi, sometimes akanditi even kubva nhasi waona waona vanhu chaivo vakadi. It's none of your damn business. Nyenyeredza udarike kudai. I know probably you might have said usingadi kuti usingafungu zvinosvika uku, but ndiye akatanga kududza kuti do you know how powerful your voice is? Ndiye mnakatanga kudaro. Hanzi makanditi ko SIS MELLY. I'm so sorry Lizzie. I know. I'm so sorry my sister. I know uri munhu wangu obvious wakatoti understand. Anmona. Akanditi you underestimate that voice Raunaro. Stop doing that.
So yeah, ndozorambiwa guys. Ndikaramba mtu unotora mumwe futi mumwe ndingagodi ndinongotora guys. Kana mchiza kwa unotora munhu ngangonotora kwaanotogwa unotora wako wakanyarara andimona. So yeah, sababa ndine makore akawandisa ndinavo vandakatora vaya ndakatozongona kuti tinongotongovateerera zvakadaro. Let me just be me. And hanzi mama samaiva makatuka aiwa zvechokwadi chaiko chaiko zvechokwadi. But I'm not even proud, truly speaking. I swear with my living mother, I am not even proud of what I said ndichituka and zvakaitika, the snapping and iko kakasatani kachona kutonyazota malive tutu maimwana ndichinyatsotodzuka tutu shwa zvisina nebasa rese izvozvo andimaona. So yeah, and thank you all the diaries. Kune team rekudiaspora pauk yapo andigona hangu neni anzi neniwo makandituka. Sorry Faina sorry Faina kani sorry. Pane team rangu repa UK yapo, pane team rangu repa America apo madiaries, pane team reku Canada, Australia, South Africa, Zimbabwe. Yeah, people would come try to cancel me and nambozati kune utarina mwana wadiki kudaisoka vanotora nebhoreni dzinopinza kudaro andimona would start coming cancelling SIS MELLY this and that. Yeah, I was never alone guys. I was never alone. Nelta noted my queen andimona. So ndakapesera nangoti yeah, I think this break I need it. So ansani ndadzoka it was a live marvelous, it was not SIS Mave, it was not even a post. So ansati ndadzoka angu guys, and when are we doing our 35 program? I will hezo. Okay, batirira ndichadzoka. I will come with it. Ndichauya pandinodzoka ndikumbeda zvokuchechi guys. Kwa iye nditozojoina live yacho kutodzibura by Miki. Man guys, mufollow my Miki diaries guys. Pana my Miki diaries. She's one of us. She's got her own page. As makaposa mandi bla. Sorry kan, it was that moment. Unoziva that moment yekuti as guys, I always tell you, imimi woka, mama my diaries you are to blame. Guys, zimbouzera mama my diaries. I always tell you, Shamaona ku street, don't come and give me. Guys, that's the reason why I always tell you, Shamninge maona mu street, don't come and give me. Ndrimu wenyama, guys. I am not perfect. Ndichori munu wenyama. Anmona, ndichori munu wenyama. Don't bring me Shamninge maona mu street because shinenge zanyorwa nepa sipo. Shinenge zazo twistwa. Anti maona ini ndichiziva zvandinenge ndichiziva animaona zvozoya pamwe unobva guys amungaudziki unobva wasnepa ndozvandakaitawo hanzi na worship aliveness ndakavhunduka. I'm sorry my queen, sorry my queen, sorry wena animaona. Saka please you see me ndichinzi ndakadla munhu, don't tell me ingonoti vakatodla netsoka kusvika nenzara kuzirira ikoko zvopera ikoko mukuona panonzi SIS MELLY vakatora murume muti vanogara chora tindi ene ndakatomutora zveshuwa kuti ndakatora murume mushuwa ndinaye ndadochembera naye handichika chokwadi ndakatomutora pana ndine 22 years handimaona mubve manoti munokutsigira ikoko musazoya muchindiudza inini handichika zvamunenge maona nokuti chokwadi ndine ndichiziva zvinozotwistwa woya wandipa semunhu wenyama boom handimaona. WhatsApp group rakaya nezvinezvi ndakabva ndatoexita the WhatsApp group the very same day ndikati no, maybe I don't need to be in the WhatsApp group idzi handichafa ngokuve ndiri kumawhatsapp group rega indibude because ndiko kwandakazviwana ikoko kuwhatsapp group ndo kwazvakauya kuwhatsapp group. I'm like okay, vakatoti musataura musanendazvo ndikati it's too late ndandatozarira kuti where is this coming from now because where is it zvabvepi because this is not what I said. Where is this coming from? I snapped anditimaona. So ndakazongoti regai ndibude kumawhatsapp group kwachona ndisare ndisina mawhatsapp group ndifunga ndine one area remurustenburg rinongota go nyayawo njedze muno maarea mamwe ese I had to exit because ndaona kuti I think purposely pamwe anoti ndigira drama pamwewo zvitoriwo purposely kuti ndione anditimaona right. So guys, this is it. I hope you have forgiven me guys. Inangu chena ndakanakira pandinenge ndataza ndikagara pasi ndika introspector, I see and I come back and say as it is. Handisi kuzotsvaga hangu cloud kana kuzodini nekuramba ndichingozviita gindagoria pandinoziva kuti ndofunga kuti ndizvininipise ndoramba ndichingozviita ndindakapenga chigindagoria.
That's not how we are supposed to live. Tiri vanhu unotadza paunenge watadza wega. Go back to your people and humble yourself and be honest with yourself and to them. Antimaona. Right. Anzi ndakavhunduka but I'm happy makazvonera. Ndakazvonera ndega ndinambodzwa nemunhu ledipin. No one told me. Vakazotanga kutotaura kuzontaura neni idzo timu dzandikutaura idzi dzakutouya vachitoya SIS MELLY, are you okay? You know, but it's gonna let me take a break because 1 2 3 things. Now that you have raised it, mirai titaure tobva tatozotaura. Animaona anzi no makes no D no I'm not going. Yes, home girl D. Hands we move. Yes, madue moms we move. Right. So guys, yeah, ndapedza hangu ndakudzokera ndomboenda. Hands na Lorraine, I can only forgive you kana maita mujolo life kana ndapedza this leave. I'll bring you nyaya dzemujolo. Asi ndisati ndaenda mira ndikudze imwe nyaya ndakasangana nayo. Andimaona ndida ndikudze nyaya ndakasangana nayo. Anditika mufunge guys, vana mai munozati kumafamily matinoberekwa mukaum tinoberekwa zvakasiyana. Munogona kuberekwa mufamily 1 iwe nevaningina vako nemadzikoma ako handiti umwe ofuma oita mari umwe asina. Handitika hanzi kora akatenga imba akandiudza neudza akatenga imba 1.6 million. Right, chimira ndikudzei zvenyaya isati ndaenda ndoda kuenda. Andimaona because ndikugadzira chechi na 12 o'clock ndenchifanwa ngenda toke kuchechi ndanotinira maprice notenga mombi. Right, saka mai pamba baba vakanga vachitambura singaiti mai ava vachitambura singaiti asi vaibatikana because vanin'ina vavo vakanga vaine mari dzaishamisa asi vakanga vasingabatsiri mumwe wamozati mafamily zviri manditi kuti mumwe munhu anoita mari makaberekwa mu1 mai 1 baba handitika umwe woita mari family vanin'ina vako vadzikoma but iwo uchitotambura zvokutononga svisvo nemuromo but havakubatsiri. This happened to this woman. Andiona family yanga isingambatsiri nevana vake akabvafirwa nemurume akasara nevana vake 2. Handitika vana vake 2 vave zvikomana zvatisamukei ndobva vamukadzi atanga kurwara ndobva ashayika. Asi pakurwara paya vana vake vakashayiwa kana mari yaidiwa kuti vamendese kuchipatara. Andimaona hama dzake hadzina kumubatsira dzimupe mari yekuti aende kuchipatara. Andimaona sipakuhara asi ayori munhu wangu uyo haubvi kuwhatsapp kaiwe iwe ndendine kuwhatsapp saka uri kundisiwa papi. Andimaona saka ati une vana vangu vanangu asi handifungi kuti mai vakazvitaura in a bad way. Ndofunga vakazvitaurawo mune zvakanaka kukurudzira vana kuti ndakufa asi pamuri kusara imimi kana zvaizogonawo mukashanda please mweya wokuvhairirwa nemadzining'ina angu aya nemadzikoma angu aya nevanhu vane mari dzavo tichitambura kudai mukaitawo matai zvine musoro break the case yepoverty iri muno mufamily bva mai vaya vazoshayika avo vasheka kudaro nyaya yandikukudzai vasheka kudaro mai vaya vana vaya vakakura vana vakura handitika mukomana mudiki akatanga kutangira hake mukuru kuroora vana havana kurasana mukuru ndobva atanga kuenda kuno hasla mustreet achihasla mustreet ndobva asanganawo nemaold friends handiti asangana nemaold friends mafriends wonchi ndobva vakungowiriranawo mafriends anenge ane zvinhu zvavo handiti wakasangana navo vava nezvinhu zvavo vave nemazimota avo veve nechichi handika ndobva vaintrodusa mwana uyu kuzvinhu zvisina kunaka handimaona vanopinda pavakamupinza handika the mistake number 1 which was there is mwana uyu akatopinda vasina kumuudza kuti kana ukapinda umu haubude there's no turning back. Saka mwana uyu akanopinda muyami asingazivi kuti kutopinda kwatoita hapasina turning back. Achipinda muyami handika ndobva asangana napastor vechurch and bishop wechurch obva vatanga kumutsemurira zvandakuudzai kuti this is how the devil works. Apinda muchechi yainzi temple iyoyo tebhaneku yachona vapinda muchechi imomo pastor vatanga kumudza zveupenyu hwake handiti how his mother died kurarama kwavo kwese ndobva vamudza kuti unotori neyanga brother yako iriko kumba handika naiyewo zvinhu zvinomira zvakanaka ari kutambura ari kudai saka ndoda kubatsirai uyai mese andimaona kuno kundikubatsirei munoziva kuti ndo patinoita mistake isusu sevanhu venyama tine maproblems kati muupenyu hwedu saka munhu anouya achitiudza maproblems edu tinotokurumidza kumhanya kuti maiwe ndaiwana solution kasi mukazvitarisa vakawanda vanogona kuudza handika but solution hapana dololo mwana uyu akamhanya avhunduka akati zvezvi yakangobatira zvakatogwa namaizvo zvokuti kana mukakwanisawo kuti vanangu bvisaiwo mweya uyu wourombe mufamily tionai tinongotandozvosvika pakufa tingove vanhu vekutambura saka ina ndoti vada kumutambure muchidaro. Right, ndobva anodedza mukoma munin'ina wake akamudza munin'ina kuti ndozviripo anzi uyai kupi tiuye nabishop vazotinamatira
antimaona uyaiti vazotinamatirira mweya uri muno family bishop vandiudza everything kuti mafiro akaita mai mafiro akaita baba zvese ndobva akonvinza munin'ina wake ndobva aenda munin'ina aitori munhu ainonamata noziva mwari mufunge ndobva vaenda zvinoitika kuvatendi ndobva aenda vaenda kuchechi kuya vaenda kuchechi nanopinda muya vachinopinda muya muya mai mwana chavakatanga kunogamuchigwa nacho vakagamuchigwa nabishop bishop havasina kupfeka white yavanopfeka yaya yeubishop bishop vachipfeka red neblack animaona bishop pasaidi pabishop apa pane kofini riripo rine munhu mukati handichimaona akatofa munhu akatooma udhara munhu akatofa antimashona vapinda muya manje handiti vauya bishop uyauya munin'ina kuti iwo wati kuchechi and then what is going on akubvunza mukoma wake mukoma chakati vari kuzevezerana mukoma chona akati I'm also surprised andika munin'ina akabva tanga kutonama takamira ipapo animaona but munoziva kuti satani ane simba zvandambokudzai anenge achitoona zvinenge zvichitoitika mupfungwa dzevanhu ndobva totaura kuti baba vatotaura kuti bishop vavachinja manje vakuti munomu matopinda munomu muchechi muno ichechi yedu inoi munomu kana wapinda hauchatodzokeri zvamatopinda munomu kuchabuda padhoo apo hapachatobudiki ukabuda padhoo apo ndokufa kwako andimaona vamira mukati memasvikanzi right munin'ina audzwa zvese handimaona asi still munin'ina zvinobada zvakanaka semunhu aiziva chi aiziva mwari munin'ina akati inangu asizvo handakuudzwa izvi nemukoma wangu inangu handisi kuda kuita part of this handimaona zvikanzi aiwa unotoita part of watopinda muno watoona izvo zvawatoona saka hapasisina going back handimaona saka imimi mochidzokera kumba kwenyu mochinodhisaidha handika but muchidzoka panapa handika touya tichionesana kuti chichi kuda kuitika vakabuda vatove vanhu vatambura vana vaya vachibuda muchechi muya zvinhu zviri kuitika mumachechi guys zviri kuitika mumachechi be careful machechi amunopindai machechi atinoendai ngatitarisei ngative the spirit of discernment muchechi umu zvikanzi chibudai inge ife tanga iri ofisi yepachechi ofisi yekuchechi kuseri hanzi where did you get a visa CCM cheri handisati ndawana visa kubva kwamuri as admin team ndaudza vanhu ndatry kufona muna kubata kuleadership team saka handina kudzoka asati ndadzoka kulife cheri kuti ndadzoka zvachose ndangouya kuzoti happy easter nekungovataurawo zveeaster ndobva ndadzokera kukakuni ndozati ndichiri kukakuni ndichiriko ndavaudza vanozviziva handakudza here guys kuti asati ndadzoka handakudza asati ndadzoka ndangoya kuti ndangokuti happy easterwo seeaster then ndobva ndaenda handakudza saka I hope uchandiregerera cheri right saka zvadaro paya ndobva vana vai vatoona kuti vachidi vakatambura guys kuti vaudze munhu asviti hanimaona kuti vaite sei vatotretenwaka hanimaona right vadaro paya ndobva vakunotaura kuti manje toita sei vakaona kuti hapasina zvokuita hanimaona kwabva vazonzi dzokai vasenderwa mwe amenoti chii chaitika like vainzwa zvinhu zvimwe chete here zvinoitika zvinenge zvataugwa nabishop vaiva vari kwavari ivo vaiva vaizvinzwa pamwe chete ndobva vanzwa kuti dzokai muuye kuSMC diaries dzokai muuye kuningirikiri kuchechi andika ndiri kudai kuchechi muuye kuchechi nhasi manheru vana vaiva vakati manheru vatoona kuti there's something wrong pavakanoona kofini nemunhu but kuti vachitaura hazvichaiti andimaona ndobva vadzokera kuya kuya zvikanzi right have you made up your mind vakati tatine choice here hatisingadi hedu izvi but hatina choice because mukuti tichafa antimaona saka makutivhundusira makudi antimaona right saka zvikanzi right panapa zvatanga manje vakuenda pamudzi mabhishop enyu aya vakuchienda pamudzi wenyaya chaipo zvikanzi right saka toda kuchinja situation yemufamily venyu mashoko avakaudzwa vana vaya namai vavo vachifa toda kuchinja situation yemufamily venyu yepoverty yekunhamo iri mufamily menyu takuda kuichinja asi tisati tachinja poverty iyi panapa chiripo we need blood zvatanga tiri kuda blood refamily member saka iwewo une vana 2 mudikushu nemukadzi wako tichatora mwana 1 ipapo andika kana kuti hatisi kuda blood remukadzi wako tikuda blood rako iwewe remwana wako andika kana kuti re1 of the 2 imimi hey vatanga kavafundisi vaya right zvaoma ati handingakwanisi kuti ropa remwana wangu sei how handikwanisi bishop akati ndozvitoripo remember there is no going back vadzokera kuningikiri vadzokera kuya vakunotaura vari tungu vanemire saka toita sei uye akati ndingagoni kuti mwana wangu afire izvizvi iwowo ndiwakauya wakandiudza kuti zvikanzi ndizvo ini ndakangoendeswawo ndikaudzwa zvisi zvepalife yedu saka I believed kuti is just a man of God Joshua ndina kuziva kuti there was a motive behind
Anmaona saka poitwa sei uya akati aini mwana wangu andinganingirire andinga sacrifice mwana wangu hazviiti. Anmaona hazviiti. Andi aiwa kubuda unogona kubuda but kubuda mawapinda waona zvawaona tsi andiona saka watoona iwewe weka hauchatobvumidzi kubuda like muzvinhu zvawaona izvi andiona right. Zvikanzi mva mudiki ya sacrifice ati kwai blood rangu saka chiripo ini ndofa hangu zvinani ini ndife akutora nemini wake ari vari tu zvinani kufe inini alright. Iwe wako kana kuri kuti hanzi wazidene machechi anonetsa kutaura sha tsi anonetsa kutaura machechi aya ndizvo zvinozodzoka voice rangu riri powerful zvatatawirirana pano unotaura ka zvozodzoka beki anoona saka ngati imi chingoteerera zvakaitika zvemazita emachechi kasiyana inazvo izvi right. Asi bishop ava ndeve pagana apa right vane chechi hombe nejobheki nemunomu right. Zvadaro ndobva uya munin'ina ati ini ndochifa hangu ini ndofira chi sezvo pachizonzi pacha nhamo ichapera iwewo mukoma wochengeta mhuri yangu anditi wosara uchengeta chi mhuri yangu ini ndochifa. Vawirirana vana vanyamunhu vakasiyiwa chingove tu vawirirana kuti ndosvitoripo because pari kunzi padiwa ropa ravo kwete reumwe munhu. Alright, no problem. Kwazonzi dzokai andika kwakazodzokera mukuru ushu mudikana udzokera mukuru akaya akati ndauya nedecision we decided kuti mukoma munin'ina wangu ndiye achatora chinzvimbo pamwana azvikwanisiki zvikanzi alright. Mubva apiwa banga rakapiwa rera banga ndika mvokwanzi murume anzi aiburiswa paglazi so munin'ina wake zvikanzi munin'ina wakoyo chibaya nebanga ndobva baya nebanga paglazi papa yamunin'ina waya paibaya nebanga munin'ina wokumba kumukadzi wachena anoti hanzi murume wangu kuti handimuona ndobva atodonha pasi ndobva atofa anamboita maminisi ndobva atofa right. Saka zvadaro andimaona achisvika kumba yaya munin'ina mukoma china akabva ndichiti ndanogadzira rufu romunin'ina wako ndobva aenda ndobva atosvika ndobva atogadzira rufu romunin'ina wake but it was just weid kuti komunin'ina mukoma mwana wemunhu afa nei munhu anga ari fiti munhu anga vanhu vakangoita maquestions but vanhu vanogara vachifamba andimaona vamwe vangotozodarowo kuti munhu anogara achifamba zvapera. Patanga manje nyaya anditika mari yaya kuti yanga yongouya akuita mari hapana noziva kuti mari yanga ichiuya sei kumukoma mari yanga yongouya asi seagreement yanga ita nemunin'ina wake kuti usazoka ini ndakuchifira mhuri yangu kuti wochengete mhuri yangu anditika yes maybe kuti Salimu zviri sei kuti uchengete mhuri yangu andimaona mari yakuchiuya saka mari yakuchiuya kudaro anditi munin'ina akabva mukoma bankura akabva vatoenda kwaigara mukoma wavo nemukadzi wacho vasvika mubva totsvaga mabhiridha zveshuwa kuti achidi pachiputswa chiya changa chiripo chavaigara pachivakwa yesi lusinda zviri semufana wangu pachivakwa imba kwayo sezvo vaigarawo imba yakangodaro muzvimukukuwo izvozvizvi antimaona right. Atotsvaga vanhu vatoita quotation and everything ati right ndakutora mhuri yemunin'ina wangu nevana vake ndochinda navo kutauni anditi ava ndobva vati mainini ndobva vati tombosara kunoku tichigadzira vana pedze chikoro temi ipere then tozongoenda ka1 kana vana mozi yamotitora ka1 kana zvikoro zvavharwa right. Vadaro mva vatora uya ndobva adzokera ka vanhu vaiva vakanzi ndichisvika ndobva ndadi ndichisvika uko kuningikiri kwandokwaigara ndokutumirai mari mubva matanga kuita basa. Asvika kuya kuyamanje akuda kuti achiwaya transfer money kune vakomana vaya mva vauya bishop vaya vaita kunge mhepo bishop vaya kutagwa kwachona bishop vaya mva vauya mva vati hauna chaanofanwa mari iyoyo you are not going to use it kuti ubatsire mainini vako nevana vavo because imari yeropa ravo saka zviti kana uchida kutoshandisa mari iyoyo panofanwa kutoti ameno kuti pakanzi vafanwa kuti vaite sei ameno but zvazviri in connection nekuuraya futi anomaona saka you can't use mari iyoyi yatiri kukupa kuti ukwanise kubatsira mini ndisei kuti mukoma munin'ina wakakafira mahara hachafanwa kukwanisa kuvabatsira anditika mva bishop vaya vaenda hapana kupera mahours mva mainini foni yaringa yaya mubankuru zvakutovanetsa kuti saka munin'ina wangu akafirei kana uchinzi handikwanisi kubatsira hazviiti mva foni yaringa ndimainini vari kufona mwana adonha pasi angodonha mva tanga kutanga mafitsi so kugwina sai kunge munhu ari kugwina nemafitsi zvikanzi mwana adi mwana mva ufana zvikanzi kunoku mwana adonha kuno kanzi ndoita sei manje ndine naye kuchipatara handina mari ndakutinda naye kupublic hospital ndobva vamhanya naye kupublic hospital vasvika naye kupublic hospital zvikanzi endesai mwana kuprivate handi panenge pasina chavanenge vachiona zvinhu izvi zviri spiritual
Animona pane pasa chivari kuona tikanchienda nemwana kupublic private hospital mari kuenda private hospital kuridiwa mari yakawanda vasvika kwakakanzi titenge kuita treatment kuda mari yakati tiite treatment vavafondera bankuru kuti kuridiwa mari yakati bankuru andika vari toti aini mari ndotumira chero chikaita sei pavanoti vaise mari kudai so in fact bankuru vakabva vati vapinda motikari mavo vakumhanya kuti vaende mwana munin'inongo hangafi takaita chidzidzo chekuti munin'inongo ofa kuti ndikwanisa chengeta mhuri yake andika but nawo kana zvakudai so apinda motikari make akutodriva highway akutodi akutouya kuna mainini kuti azona mwana wemunin'ina hospital kwaangaiswa kwekuya animaona murodhi muyamiya bishop vamumirira murodhi handi vanoita kunge vari mumhepo vamumirira murodhi vakati hauendi hakuna kwanoenda hauende hautoendi ikoko katoenda uri kutofa antu mari haitoshandi ikoko akati ndoita sei zvanetsa ari kumhanya kudara ari kutiza kudara abva siya motikari parodhi ari kutiza ndiche achitiza achipinda nepachisango so vanhu vakutoonawo vaviri mota kumashure vakutomira vachitomutera kuti ko chichiri kuitika but handi iye anenge achiona ega zvanoona zvisiri kuonekwa nevamwe chichiri kuitika ari kumhanya achibuda ika vanhu vari kubudawo mota dzachiteera munhu ko chichiri kuitika munhu akutanga kupengereka kuti zviri kufanira sei munhu asi kupenga handiti vamubata vauya naye asi hapana chari kuona paita munhu anga aripo paipa yakabva ati chichiri kuitika akati my brother zvakaoma uzati unotaura wega kana zvinhu zvakuomera unotaura wega kunge musina kwana zvikazi my brother pane zvinhu zviri kuitika chichichi ndobva audzwa nemunhu womuno handimaona munhu iye akati kana I'm thinking kuti spiritual hanti pana ndobva audzwawo pane vamwe vanongonamatawo imboenda ipapo unobatsirwa handimaona zvikanzi vari papi ndobva anzi pakati zvikanzi ndiperekedzei handika zvikanzi asi mota muda kutosvika kupinda ndobva vatora mota yamubva vaipaka pasai ndobva atorwa nemunhu iya ndobva vaenda naye papasta vavai vakasvikawo zveshuwa hanzi vakanamata vakatanga kutaura kuti wakabata makaindepi kwamakaenda bva vatanga kuvaudza handimaona mafambiro avakaita hanzi inonzi chimovie haisi movie sasiso it's not a movie ndobva vatanga kuvaudza mafambiro avakaita handi vakati we need to pray right now mwana wabhudhi vako handisi kuona wemunin'ina wako handisi kuona kuine life handimaona panguva yefoni bva itopindawo kuti mwana yashayika handimaona abva abrekika mwoyo zvekutodaro bankuru vaya kuti zvakaoma saka ndozvatoitika izvi handitika bishop aiva kutomhanya vari pakati pekunamata kudaro handitika anzi kwakatovawo nespiritual wo ndofunga kuya kuna bishop vaiva yawo hameno handimaona vakutonetsana nechiyo vakutoda kunetsana nemukomana uya kuti vamuurayewo bishop vaiva vachinamata vachidini handimaona mukati mechechi certain church handimaona inonzi kingdom international chiko kingdom international chiko makafira mukomana iye haisi movie makafira mukomana iye akazongofa still iye mukomana uyu and ari kutovigwa manguo nemusesandi ndomakazova chinamata kudaro kudaro vakanga zvavo hapanawo munhu achaziva noti zvinge zvangove zvabhishop ka nemukomana uya nemweya iyoyo yacho iyoyo hameno ndivo vaiona chete here brian zviri seisei hameno saka pari kunzi pakanamatwa pakadi asi mukomana akazongodonha pasita vachinamata ndobva atudi afira ipapo antimaona saka ndokungofa kwakaita ndokutozopasita vakatanga kutsvaga kutora maid kunotsvaga motikari kuti vaona kuti anobva papi kuona kuti mukomana anobva papi kwakuenda kunozisa meseji and wati semunhu angatotaura zvese kuna pasita ndovazotozoudza vanhu vemufamily mukadzi uyaya wemunin'ina wake nevana kuti ndo zvakaitika akataura nyaya yakati I don't know him akauya nemwe munhu akanga akandisiya and saka I'm just telling you guys zviri kuitika mukati memachurches this is happening mukati memachurch handimaona mukati memachechi maauta ayamunechinzi maauta wati hameno mazita vanenge vachipa ekugadzirisa zvinhu zvachona kuti mutogwe mwoyo handimaona it's happening guys in church this guy ari kutochengetwa nemusesandi handimaona be very careful mumachechi umu hesi ben hilda tivesvirise be careful kumachechi atiri kuenda ivaine the spirit of discernment guys ukaona aiwa asi masimba vanhu vemunomu ukaona but chechi iyi yakaenda iyi yakanonzi sacrifice ichechi yemunhu anozikamwa zvokudaro zvokuti kungoti zita mazita anonetsa but ndakataura zita munotosiva vamwe mundofunga munotopindako handika chipedzisai moga indangoti nana mozopedzisa mega kumberi indangoti nana kumberi mozopedzisa mega ndo kwakaitikira zvinhu zvese izvi zvekutoti izvozvi kunotonzi kunotori neconfusion itoriko hameno the police kufambira but zvinhu izvi hazvina evidence amozati nyaya dzakadai zvinhu zviri spiritual chichi zvezvisina tangible evidence animaona saka mapurisa like handioni kuti vanonoisa mhosva yekuti chii vanonovharisa sei chechii inotonetsa handimaona so ndo zviripo saka be careful indaidzora imwe ukaona wapinda muchechi yausingazivi ukaona waita sekuti hanzi maghost pedzisai zita ukaona wapinda munhingikiri muchechi yekuti munoitika zvinhu zvausinga understand
zvausingawisisa handitika ble ndinezesenge ndasara ndiri 1 imi mauko amunigerian here maitoko asi mugana here hasi munigerian here ari kuinga kunzi mugana 1 anga kunzi mugana zvototi kunotora nehondo izvo zvevanhu vari kuti type yevanhu ivava vasina makotsi ava ngavadzokere kumusha yavo hatichadi kuvaona munomu because vakaurayisa chi vaurayisa vanhu kutori nehondo izvozvo as we speak animaona saka zita rechechi hatichaure asi ndangotaura kuti nana hamenowo kumberi uchazopedzisa muchiti kudii zvave kwamuri animaona ukapinda muchechi yaunenge wangoona zvaunenge usingawisisi kana zviri kuitika zvisinga understandeki please chingorova u10 idya pasi tisisi especially simazimbabwe tinoda zvinhu panzi paita vanhu vanoshandira kuti vari kuprofita kuti vari kudii tinoda kunozara ipapo because tine maproblems tinoda kuenda patinongonzi pese pese paita munhu anobatsira paita munhu anoshandira tinoda kunozara because hatina mweya hatina the spirit of discernment hatina mweya wokunzvera antimaona hatina mweya wokunzvera saka be careful guys pamunenge muchipinda muchifamba anditika so guys muve neEaster yakanaka ndakumbodzokera kuholiday yangu mandiona handitika at least ndiripo ndiri right hanzi you need to raise your own altar with prayers. Anyone who does not pray, those altars can be influenced over zvako chikuitika ndechekuti mazivano now munhu wese guys you need to stand antika be on your knees. We are living in the last days guys, believe it or not. Mira panzvimbo wega, you don't need mwe munhu kukusunda kana kupushana kudi wega. If you are not careful guys, muchafunga mashoko angwa ya one day mawe pamwe pano antimaona. Mira panzvimbo, create your own war room. Don't be musangotorwe nemap guys, musangotorwe nemap. Don't be taken by the wind every day. Kwauya ichi mangwana taveko, kwauya ichi mangwana taveko, kwauya ichi mangwana taveko, kwauya ichi mangwana taveko. Be prayerful guys. Dzimwe zvese zvinoitika kati mupenyu hwedu hondo kana chi hadzisi dzedu, dzine kwatinodzisa kwatichadzirwirwa, hadzisi dzedu. Hanzi brother yacho yainzi Bazuka aita minana muRandburg Ridge kuno. Uzozvimirira wega Catherine, uzozvimirira wega, uzozvimirira wega kana vokuvinga vana. Hanzi regai ndipute fodya yangu. Yes, vamwe vasvika pakuti regai tipute fodya dzedu. Andi asiwo kufodya zvino kuti hakunowo zvinoitika, zvirikowo zvinotoitika kufodya uko, zviriko zvinotoitika kufodya ikoko sterek iko zviriko chingoripo vanoita zvefodya. Musashore vanoita zvechechi, vechechi musashore vanoita zvefodya, umwe neumwe ngangomira nezvake. Saka nyaya dzekuda ngoshandigwa idzi guys, ndakambokudza nyaya yekuda ngobatwa musoro iyi muchingoudzwa muchingobatwa musoro muchingoudzwa dangerous. Maoko aya anenge abata zvakawanda, mweya mowedzekwa uchiti I receive chigamuchira zvako wega. Saka be very careful guys, things are happening out there. Anditika muve neweekend yakanaka guys. See you when I'm back. That will be musi wa 13. Anditika God bless you guys, love you so much.